bati ke zvejobu jobu. Maybe now boy lento lezi asala South Africa. Angazi ngibadudule bonke ekliniki. Bahlela ukuhleka abantu bakhona ngibathathele ngila endlini esofeni lami. Bonke ngibathathele angazi noma ngenze wrong. Ngihambe nawo ma commanders wami. Ngihambe nawo. Ndiyo situation iri paground muri yeZimbabwe ndo zvinhu zviri kuitika paSA zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Vanhu veoperation Dudula vasvika pachikamu kana kuti vapfuurira kusvika paThe extent yekutanga kutorera vanhu mapassport avo bepa rekufambisa. Unoziva kuti inini zvinhu izvi zvichiitika vanhu ava tiri kutaura kuti vari kupara mhosva. So nhasi toda kuti tizivise even government of Zimbabwe about the situation iri kusangana nevana vavo vari mhiri kwaLimpopo. This is very important, and the ambassador weZimbabwe anogara muSouth Africa imomo anofanirwa kupindira nyaya idzodzo. Nyaya iyi inofanira kusvika kwaari, kwete kungoita ambassador wekuti anenge akangorara muofisi achingomirira kungoita kuti maduties tusina nebasa asiri kukwanisa kumirira vanhu. I think everyone, munhu wese, this is the right time to like this video kuti shoko risvike kwavari. Share this video kwese kwamungangodari muri izvezvo kuitira kuti vanhu vaone kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo panyaya yevanhu iwayo. And these guys tisata comment on the issue of mapassports ari kutorwa. Pane imwe statement yavari kubudisa zvekare vari kuti dearest Operation Dudula members, our campaign in housing clinics, business spaces, and our overall mission to remove illegal immigrants from South Africa are showing positive results. We must expect Cyril Ramaphosa and his dogs of war, the subs, to intimidate us, arrest us, and even kill us, but we must never be silenced. We must never be pushed to doing nothing. Our fight is not only for ourselves but for our children and the generations to come. Rise up and let us all reclaim our country. So these people, they believe kuti nyika yavo vari kuda kutoitora back from foreigners, but I don't even understand kuti ivo vari kuti toda kuzorinigirigina, we shall reclaim our country back. I don't know kuti vari kuedza kutaura pakuti, because ndisati ndaona muforeigner ari in charge of South Africa so far. Vanhu vava vari kuzvitongera vana vemuSouth Africa ivavo, Ramaphosa mwana wavo ikoko, team rese even ma-opposition parties ikoko. But this issue mukasainzwisisa mushe makada kuitira for granted, munotanga kupedzwa nevanhu ava one bijana. Bvunzai timu rangu remumatakshop makula vava vanokutaurirai kuti hakusi kudya rinopisa, kuri kumhanyiwa zvisingaite. Even vamwe vachiuya vachitatu nyaya tikugadzirira. I saw a certain video mwakatorwa zvikanzi manga mune zvinodhaka mumazepe wangu vachitengesa, saka takutovhara takshop ine. These guys nyaya iripo ndekuti vari kubuilda ma-political careers avo. But this time matena wrong 10. Inini handikwanisa kusekerera zvinhu zvakadai so izvi. Saka tava kushandisa even the influence that we have panapa kuti zvoni nyaya isvike kuti the government of Zimbabwe kuti va-intervene panyaya iyi, because kana ikaramba ichienderera zvakureva kuti no one is safe as long as uri eZimbabwean chete. Hausisiri safe zvekuti une mapepa zvisina basa. Ivo vari kufamba tiri kuda kubvisa ma-illegal, vari kubva vatotora nevane mapassport vacho vari kusangana nemi kuzvipatara vatonga kuti inonorapwa kunyika kwako vobva vatora mapassports avo. Zvinova zvinhu zvakashata, because pamunosvika paipa mapassports munoita end of mapassports kuti vachinyora ndimanani zvezvi zvinongoitika kuzvipatara, then mapassports enyu ozodzoswa nama-ideas vachiita the same. But these guys, they are showing no mess. Kune vanhu vangosvika ipa vabva vangocollecta ese mapassports acho voenda nawo. But kucollecta mapassports kwavatoita ikoko imhosva. I want to read something for you panapa, because this passport yamuri kuona iyi, this passport iyi ndinayo panapa inini, but this is not my property. This is the property of Zimbabwean government. Even you ukantorera this thing, uziva kuti watora chinhu chegovernment of Zimbabwe. Saka kana watora chinhu chegovernment of Zimbabwe, ndiani anofanira kuzoita make sure pachinhu igovernment of Zimbabwe inofanira kuya ichita revenge, ichinotora chinhu chayo back. Ndosaka mchiona kazhinji ukanzoni ione mhosva yakadai so wapara wakadai wazodididi, vanoti chimbotipawo kuno kupassport yedu, chimbotipawo kuno kuID yedu, timbogara nazvo, tichimbofanira kugadzirisana newe, because vatoita kuti zvinhu izvi zvavo. Ukafa tipe futi zvinhu zvedu, tipe chitupa chedu, tipe passport yedu, because ndeyani ndeyavo. So pane zvinhu zvirimo zviri kutaurwa pa this thing chandoda kuti munzwisise. I think kana vamwe munenge vanyatsoona kune mamwe macameras vanoda kunyatsoona, yes, this is the Zimbabwean passport. Anditi ndo goridhe redu iri. Kana usina chinhu ichi anytime vanokuendesa kuZimbabwe. Right, pane zvakanyorwa panapa.
I hope zvinyatsooneka zvinhu zvakanyorwa apa izvi, right? Because handidi zvekuti muzotanga ndikuita zvemusoro wangu. This passport is the property of the government of Zimbabwe and may not be amended, withdrawn or cancelled at any time. The holder or bearer of this passport shall forthwith surrender the passport when so required by an authorized official. This passport is liable to be impounded if it is found in the possession of an unauthorized person, or it is mutilated in any ways, or an amended endorsement or addition is made by any person other than a duly official. Right. Tova tauya pane caution. This passport is a valuable document and should not be allowed to pass into the possession of an unauthorized person. Travelers are advised to retain their passport in their personal possession at all times, especially when reported immediately of the chief passport officer, Harare, or the nearest representative of the Zimbabwe government, and in addition to the local police authorities. A new passport can be issued in such cases only after exhaustive required have been made. I think kuna vana passport, this information munoiwana ku back kwe passport yenyu handisizoziva mukushandisa api kana ariwo ma e-passports ma latest aya zviriko ku back kana amune vaya ma old one munokwanisa enda futi ku back was zvinenge zviri pa first page kumashure munokwanisa kuona information yandiri kukuudzai kureva kuti iwe usabvumidze munhu kuti akutorere this thing wherever you are. Kana achida kukutorera ita kuti aiwa chinhu chamaoda kutora ichi chandemunotitorera tiri pamapurisa zviri nane, kana iwe mapurisa wacho uchizvibvuma, because muri kuitirwa chigororo nevamwe vanhu, imimi makangokula down, makanyarara, vanhu vari kuita zvinhu zvisingabvumidzwa. Passport iyi kana ikunzi yatorwa ungonongo wabatisako driver, vaya vanopa madriver ndamunisa madays dzoenda dziri murwuda dzinogona kutorwa, ipapo dzinogona kutorwa zveshuwa. Izvo ndo zvandonyatsoziva zvinoitika. Kana kuti watuma mumwe munhu kuti ada unoirwa chiskillful cheche kuti ada kucrossa border nepassport yako yosipo achitoshandisa kunge iye yake, vakazvibata vanokwanisa kuitora futi. Izvozvo ndokwanisa kukuudzai kuti ayo izvozvo zvinoitika, kwete kuti waenda kuchipatara kuri kunzi tione manhikirikini because tiri kuavoida ma-illegal immigrants. Saka tione kuti ime hatisidoda ma-illegal foreigners, tione kuti mune mabepa rekufambisa wosvika ubva wanzi ukutorerwa racho rekufambisa iro because wauya kuchipatara. This is unacceptable. The Zimbabwean government inofana kuita action panyaya iyoyi. Guys, kana makada ignore this at your own risk. Inini ndatotaura pangu, ndatopedza, ndatoonesana nemi. Government ngaipuwe pressure kuti iite something pamusoro penyaya iyoyi. Mapassport property yavo isinde susu takavapa mari kuti vatipo property yavo yacho handiti ye government. Saka they must do something. Something must be done. Ambassador ngaswera akadikitira nhasi, ngaswera ari busy, ngazive kuti ndo zvinhu zviri kuitika kuSouth Africa, ngazvizive ambassador kuti ndo zviri kuitwa vana vevhu. Kana zvamuremera ngafone kuHarare anytime, inodayirwa phone, ngafone kuState House, inodairika phone ikoko handiti. Kana asina namba dzacho ngaatiudze timupe namba dzekuState House. Inodayirwa namba dzacho dzitingoti almost munhu wese kana uchiziva if you are well connected unokwanisa kunge utori nadzo namba. Kana asina ngaatiudze ambassador wacho because tozobvunzwa kuti uri ambassador rudzii asina namba dzekuState House. State House kuti uri kushandirani handiti. Saka please shoko ngarifambe, ngazvisvike ikoko. George Charamba, Nick Mangwana, onai nyaya iri kuitika iyo, vakomana udzai mukuru wenyu kuti ndo nyaya iri kuitika izve so. And kune vanhu veZANU-PF, please udzai vakuru venyu kuti mapassports aya akutorwa, ameno the likes of Zvigananda, the likes of Anakuda Tagure vari muproject iyoyi yemapassports futi. Do something guys, property of Zimbabwe iri kutorwa kunge ameno ku South Africa. This is unacceptable. Sevana vevhu tachema zvedu kuti pari kudo kuitwa plan B, pari kudo kuitwa action. I think ndatopedza. So muri Zimbabwe ndisati disappear panapa because munozoti inini
then ine zvakawanda zvekuti tireda kuzivisana. Kune vanhu vari muSouth Africa, kana uchida kuregisterwa company yako ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, bata Owen education research. Chinongodiwa chete ipapo ipassport yako ingori valid. Saka bata Owen akuitire nepassport chete, zvaakuitika zviri nyore ende zviri legal, zviri pamutemo zvobvumigwa izvi. But zvobvumigwa ana Owen vane makampani ekuti vakuitire izvozvo, vakaregister makampani kuti vakwanise kukuitira, vakuvhurire bank account. Sasa skwero chivhairo wanzaona bank account iwewe FNB business account reria rinda rakutoitika, passport yako chete iyoyo iri kutopedza masports, iri kupedza basa. So contact Owen on the numbers that are showing on the screen.